Hello, babe. Hey, David. Shako, watanga futhi zvekufana working hours. Inga ndakakudza unenge ndiri kwakirafa. I told you one. Usadaro, izvo ndori neclient. Usadaro sha. Pane munhu ari kutoita deposit yake ndi. Ende manje ane mari dzakawanda manje ende izvezvi ndike ukafona anenge wakutondidisturba ndakutotangidza futhi. I told you one. Ndakakuudza babe kuti unofona kana palunch. Kuda kuya basa kwangu. Ezvino zvitoda kumuvha maoffices kazvakangofanana unozongoya tapa manew offices. Kutazapa nepaperwork hobo ende muoffice medu muri kupisa muna kana airport. Sure babe. Valentines. Ndatozvikanga nogore rinoiriko futi. Handasina kutombozviplan alright to fly to Inyanga. Toenda kuinyanga babe. Alright. Hayo ndokufonera ndini. Alright. Ndokufonera kana ndangopedza vandikuita. Apo. Kawana. Kamwana. Ndizwe nawe Valentine. Ndisikwe. Akulazi kuti Sunday ndendiri kuchechi.